Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri seiko kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kudyirwa mudzimai wangu neimwe mbinga yamuno muZimbabwe, saka ndiri kutsvakawo, handizivi kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira. Mazita avo haatauriki, but ari kutorera mudzimai wangu advantage. Muone zvenyu vabereki vangu vakatombo-ndiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichisiyana naye mudzimai wangu nekuda kwekuti iye ainge akanyanyisa kunaka. Ndakasangana nemudzimai wangu patainge tichiri kuyunivhesiti, tikabva tachizotanga kudanana nemudzimai wangu. Saka vabereki vangu by the time pavakazozviziva kuti zvainge zvakaita mudzimai wangu izvozvo, baba vangu vakati uyu haaiti, amai vangu zvekare vakati uyu haaiti. Saka mushure mekunge vandiudza kuti vainge vasingadi kuti ndinge ndichiramba ndichidanana nemudzimai wangu, vakabva vachizonditsvakira umwe musikana uyo wandakambodanana naye ndikatomborambana nemudzimai wangu panguva yacho iyoyo, but akazondichita. Saka vabereki vangu mushure mekunge vazozvinzwa kuti wacho wavainge vakasarudza kuti ndiye anoita ainge andichita, vabereki vangu mukomanashi vakabva vachizongonditi chiita zvacho zvaunoona kuti ndo zvinoita. Ndokubva ndaramba ndichienderera mberi nekudanana nemusikana wangu, then ndokubva tachizoroorana tikatanga kugara tose. Saka mudzimai wangu mukomanashi iye she is a lecturer, saka ndo kwaakazoonekwa nembinga. Kune kwavakazoenda ndiko kwaakazonoonekwa nembinga. Mudzimai wangu akatanga achanyarara because mbinga iyi iye anoti hanzi akangoita zvokungosvikirwawo nevamwe vakomana avo vakamuti pana boss vakuona vati vanokuda, saka boss ivavo vari kuda mafone numbers ako. Ndokubva achizovapa nekuti anoti akatya nezvaainge aitwa nevakomana ivavo. Haana kundiudza kuti akaitwei, akangonditi zvandakaitwa nevakomana vacho. Kudai rafu handizivi. Saka vakomana ava hanzi vakabva vachizotora mafone numbers, ndokubva achizotanga kutaura nembinga iyoyo yandinototyawo kutotaura nezita rayo. Saka akabva achizotanga kudya mudzimai wangu. Mudzimai wangu ari kudyiwa neimwe mbinga yamunotoziva yekutoti izvezvi kana ndikakuudzai kuti munhu ari kudya mukadzi wangu anonzi Ningi, mose munokwanisa kushamisika. Handinawo mari mukomanashi, I'm just surviving. Inini nemudzimai wangu tose tiri vaviri, we are just civil servants, but mudzimai wangu nekuda kwerunako rwake ari kutorerwa advantage nembinga. Ndinodawo kuti munge muchindibatsira. Ndainge ndichimboti zvimwe kuda mudzimai wangu iye anondinyepera, but nerimwe zuva takatoti takatogara pamba, pane call yakangopinda, akati munhu uyayo ari kufona. Ndikati munhu upi? Akabva anditi wandakakuudzai, ari kunditi tikufanira kuti tinge tichisangana kuhotel. Ndinototya kana kutokuudzai zita rehotel yacho mukomanashi. Saka ndakamuti muudze kuti hausi kukwanisa kuti unge uchiendako. Akabva achizoti handikwanisi because nhasi ndikuda kumboswerawo nemurume wangu. Saka akadropa call, then ndokubva pachizopinda imwe call yainge isina nhamba. Handitonzwisisi kuti how come foni iyoyo yakafona yainge isina mafone numbers. Saka ndakadavira ndini, then ndokubva ndachizoisa paloudspeaker. Pane umwe murume akataura, akabva ati iwe ko zvandiri kubva mukutukwa nabosi, ko uri kuzvifambisa sei? Upenyu hwako uchiri kukuda here kana kuti kwete? Ndokubva atodropa call. Mukomanashi mudzimai wangu akageza akabva achizobuda akatorara asipo pamba. Saka ndonyaya yandikunza pano mukomanashi iri kundiremera
kutoitaura, ndinototya kutotaura zvimwe zvinhu ndichitya kuti maybe ndinokwanisa kuzozviisawo upenyu hwangu panjodzi, nekuisa zvekare upenyu hwenyu panjodzi, nekuti munhu uyu munotomuziva. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi kune kwavakaenda kumusangano nevana, hanzi ndo kwaakawanikwa ikoko nembinga ikamuona, ndokubva yachizoudza vakomana vayo kuti uyo mukadzi uyo ndiri kumuda. Saka hanzi irelationship yeforce. Hanzi mudzimai wangu izvezvi ava kufamba neodhi yaakatengerwa nembinga iyoyo. Mumaconfession anototyisa kumaverenga, hamena kuti mbinga yacho ndeyipi, asi hanzi mose muri panapa munotoiziva mbinga iyoyo. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri kuchema kani baba, ndiri kuchema. Chimbotorai nguva muge muchimbochema neni Zimbabwe. Inzwaiwo izvo zvakaitika kwandiri. Vakomana musariska. Kana mafunga kudzokera kumusha, dzokerai henyu kumusha. Dzokerai kumusha matenga motikari, kana kuri kunzi munenge muchida kuzofamba nemotikari kana kuzoshandisa motikari mumabusinesses enyu. Ndiri kuchema mukoma nemudzimai, hatisi kutowirirana. Apa kuJoni takasiya tavharisa kambani. Taiva tiine kakambani kedu katainge tiinako kuJoni, ndokubva tachizongoburitsa mari dzedu dzatainge tiinadzo mubhengi mushure mekunge ndanetsana nevamwe vanhu veidhudhula, nekuti vakationa tainge tichiisa mataus pane imwe imba. Vakandimanikidza kuti ndinge ndichitora varume vaviri pavanhu avo vavainge vainavo, vakanditi uri muforena pauri kurana business, saka unofanira kuti unge uchishanda nemasouth African. MaSouth African iwavo akandionesa chitsvuku akomana. Apa ndainge ndichangobva mukubata basa iroro, zvekuti dai kwanga kuri kunzi basa racho rainge rava kuda kupera zvingadai zviri nani. Mukomana she vaita stubborn. Ndaiti kana ndikavatuma kuti vakomana itai so, hapana kana chavainge vachiziva. Vaikwanisa kutongogara pasi vobva vatombotanga kutosvuta fodya dzavo. Apa mari dzavainge vakandichaja, vakandiudza kuti government inoti kana munhu ari unskilled labor anofanira kuti ange achiwana at least 500 pazuva. 500 pazuva. Mufunge zvenyu mukomanashe. Ndakarova imba yose kusvika ndaramwa. Ndakazonzwira murungu wacho tsitsi, nekuti ndiye akazotondikumbira akanditi I will meet you halfway. Chingopedzisa basa racho. Akatoti neniwo ndoda kutotengesawo imba iyi. Kana ndaitengesa ndikaisa masola, I'm going to sell this house and I'm going to migrate with my family to Australia because South Africa yadhakwa. Saka ndakashandira mahara mukoma. Vakomana ivavo ndakazorova navo 2 weeks dzakakwana. Fungai kuti pa 2 weeks mukoma 10 days dzatakashanda pamba ipapo. Vakomana ava ndakangovapa mari yavo yakanaka yainge iri 10,000 yandakavapa mukomanashe. Nemudzimai takabva tachizoona kuti zvainge zvatodhakwa because vainge vava kutongonditevera kumashure kwese kwandinenge ndabata basa, vainge vava kunditeverera. Saka takabva tachizotora mari dzedu dzataiva nadzo mumabhengi, ndokubva tachizodzoka zvedu kumba. Takati tadzoka kumba nemudzimai takabva tachizoti tinofanira kuti tinge tichitenga motikari. Saka kumusha kumasvingo, takabva kumasvingo tikauya muHarare. Tauya muHarare ndipo apo patakaenda pane imwe castle. Takaenda nemumwe muzukuru uyo ainge agara achishanda zvake muno muHarare, ndiye akaenda nesu pacastle. Ipapo akati panapa panotengeswa motikari nyama. Saka vakomana vepo pandakaona kuti vainge vasina motikari yandainge ndichida, vakabva vachizondimanikidza kuti ndinge ndichitenga karika GTI. Ndakatenga GTI mukomanashe. Ndiri kuchema mukomanashe. Motikari iyi yakatanga kutipa maproblems about 25 kilometers
tichibva kuHarare tava kuda kupinda mumasvingo ndopayakatanga kungoridza warning lights mukoma masensors akasiyana siyana. Iko zvino zvindazosvika pakuita give up. Ndatenga ndichamatenga masensa iyo kumuka inomuka, asi ukangofamba nayo kungobva pano maybe about 1 kilometer unotonzwa itochemedza rimwe sensa. Nhasi inokuudza kuti temperature sensor iri kuda kuchinjwa, mangwana inokuudza kuti sensa rakati riri kuda kuchinjwa. Ndiri kuchema baba, mari yandakatambisa zvangu. Dai hangu ndakaita kana project kana rehuku, apa mumba hamusina peace, because mudzimai ainge akati tadi tamboita kana zvehuku, nekuti motikari kana kuri kunzi tikatenga motikari yakafa. Ndakabva ndachizoti kwaari zvakangofanana, ko kana kuri kunzi tikatenga huku dzacho dzikarumwa dzose nenyoka dzikafa. Mudzimai akabva achizoti it is okay, handei tinotenga motikari. Ende vakadzi vane kamwe kakuita kavo kanokonzeresa kuti ungochisumudzirwa mhepo kunyange nevavengi, because takatoenda kuHarare tisiri kuwirirana, achingoti hameno handiti ndimi mati muri kuda motikari. Saka mudzimai wangu ari kungoti kana akatarisa motikari ari kubva aridza tsamwa mumba. Kunyange kumubata mudzimai haachatodi kutoti ange achibatwa, anongondiridzira tsamwa. Handizivi kuti ndokuparara kwacho kwemarriage here kana kuti kwete. When you post my story ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi chemaiwo neni. Pakaipa hanzi ndakazvitengera GTI yangu, ava kundipa maproblems. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma nashi makadii zvenyu? Ndakabatiswa magetsi kani, ndakabatiswa magetsi neimwe n'anga yepanapa paYouTube. Mukoma handifi ndakazvikanganwa ende handifi ndakazvipama zvekare. Ndinoda kutenda tsano vangu avo vakazondibatsira. Tsano vangu ava ivo vanoita zvekubatsira ndevenguo tsvuku, saka ndo vakazotondibatsira mushure mekunge ndabatiswa magetsi. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai so. Ndakatanga kunetsana nemurungu wangu nekuti ndainge ndakambotora mumwe mudziyo kwaari, saka akanditi chiregedza kubhadhara. Mushure mekunge ndaregedza kubhadhara zvinhu izvi zvakaitika before lockdown, mukoma nashi ndakabva ndachizotanga kuchengeta mari kwaari ndichiti kana achida kutipa mari pafortnight ndobva ndamuti usandipa yose sezvatainge takawirirana mumba nemudzimai wangu. Saka murungu akazoti apo paakaona kuti mari yangu yainge yawanda, mukoma nachi akangondigadzirira nyaya ndokutotanga kutondituka paya. Mushure mekunge andigadzirira nyaya akabva achizonditi apa ndakakupa mudziyo wangu almost mahara, iko zvinozvi kana basa hausi kuda kuita basa nemazvo. Saka akabva anditi ndoda kuti unge uchibhadhara mudziyo wangu. Akabva achizondiudza rimwe ziprize mukoma rekuti ndakatongoona kuti zvakatongofanana nekuti ndakangonoutenga mudziyo iwoyo mushop. Saka ndakabva ndachizotaura neimwe n'anga ndikati asi chiko chakamboitika kuti pangava paine munhu akandiroya. Ndakabva ndachizotaura nen'anga imwe yandakasangana nayo ndokubva yachizonditi kuti ndinge ndichikubatsira unofanira kuti unge uchizoya kuZimbabwe. Ndakabva ndachizoenda kuZimu. Ndaenda kuZimu ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga tsono. Ndatenga tsono mukoma, ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga huku. Huku iyi yakaundurwa iri mhenyu mukoma, handina kumbogara ndakaona zvinhu zvinotyisa kudaro zvichiitwa. Yakaundurwa iri mhenyu, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichibairira tsono dziya pahuku iyoyo iri mhenyu kudaro. Yakasvika pakufa mukoma nashi ndichingobairira tsono chete kusvika yazara tsono muviri wayo wose. Ndainge ndiine 100 rand yangu iyo yandainge ndiinayo. Vakanditi 100 rand iyi ndoda kuti unge uchimboisiya panapa. Vakabva vachizondipa key, vakanditi key yandakupa ndoda kuti
unge uchisunga mari. Ndakaisunga mari vakaikiya, ndikabva ndachizoisiya. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichizonotsvaka munhu uyo wandinozonopa mari, munhu weukama wandinenge ndichazoshandisa, ndichimushandisa pamhiko dzangu dzehurombwa. Saka ndakabva ndachizosarudza vamwe mukoma wangu so vane mari, vatori nemakambani, ndikaenda ndikanovapa 100 rand. Ndakati ndikuda madollars, vakabva vachizondipa, ndikavapa 100 rand. Havana kunge vakazviziva kutoti yainge iri mari yekuromba iyo yandainge ndichivapa. Saka vakazotanga kufamba manje mukoma wangu ava. Saka mukufamba kwavakazoita, vakazoenda vakazonozviona paglass. Vainge vari mukati mebhodhoro umo mavainge vakaiswa nen'anga. Vazviona vakabva vachizoita go back to sender. Akomana dzakazoti dzodzoka tsono kwandiri. Hama dzangu ndakatambudzika, tsono idzi dzichiuya dzichindibaya. Ndaiti paya ndakarivara, ndaikwanisa kungonzwa ndabayiwa kumagadziko kwanguku netsono 2-3 kana kubayiwa muzasi memabhora angu. Ndainge ndava kungogara ndichingoridza mhere. Kana mukadzi wangu ainge ava kutofungidzira kuti ndava kupenga. Apa ndainge ndichinzwa mavoisi evanhu vainge vachindiseka, vaiti kana vandibaya kudaro, especially pazasi pemabhora, vaibva vatanga kuseka vachiti reurura, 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 vachiseka vachitaura vose vakawanda panguva yacho iyoyo. Saka ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndakangoti mukadzi wangu ndanzwa. Akandibvunza kuti chii chainge chichiitika. Ndikati mudzimai wangu chingoziva kuti ndanzwa, murume wako manje azonzwa bhata. Ndakabva ndachizotanga kuchema kuita kunge kamwana kacheche chaiko. Akandibvunza kuti dambudziko rainge riri rei. Ndakamuudza zvose. Ndikati mudzimai, tarira uone kuti tiri vanhu venhamo. Saka ndaifungidzirawo kuti kana ndikaenda ndikanotorawo mushonga wemari zvinokwanisa kuita senani, but mukoma wangu banguru vako vazondikuvadzisa manje. Vakaenda vakanoita go back to sender. Ndakamuudza mafambiro andakaita, ndikanobaya huku netsono dzandainge ndakatenga, uye zvekare n'anga ichizoisa mukoma wangu mubhodhoro. Ivowo vachizoona kuti zvinhu zvavo hazvichafambi zvakanaka, vakakasika kuona kuti zvose zvainge zvichiitika zvainge zvisiri normal. Kwava kuenda kun'anga, vakaona kuti vainge vakavharirwa mweya wavo mubhodhoro, ndokusaka vainge vava kungodzungaira vari panzvimbo imwe chete. Akanditi I did not believe kuti baba Junior ungaita zvinhu zvakadaro. Saka unoreva kuti watova nechikwambo. Ndakamuudza kuti hongu chikwambo chainge chatovapo, ende ndo zvainge zvatovapo, ende aitofanira kuti anga achitondibatsira. Komana chizvezva zvekuti unonyara. Ndakasvika pakubvisa bhurugwa ndikabvisa nechipfeko chemukati, ndichinzwa kuti ndainge ndakabayiwa, because ipapo pandainzi reurura. Mukomanashi ndaiti kana ndikanonoka kutaura zvandinenge ndichinzitaura, ndaitonzwa vanhu vachitondibata sikarudzi yangu kuti vange vachinyatsokuisimudzira kuti ndinyatsokubayiwa panorwadza chaipo chaipo muzasi memabhora. Ipapo mukoma ndakaridza mhere ndiri mumba matsano wangu, ndikati tsano kani, ndabayiwa tsano, ndabayiwa, ndichinzwa kutsva sekunge munhu ainge ava kuda kufa. Ndakakurura trouser, ndikakurura chipfeko chemukati. Ambuya vangu vakangoti vachingoona ndava kutanga kukoponora bhande rangu, vakabva vabuda panze vachimhanya vachiti ishura ripiko iri, ishura ripiko riri kuda kuitika. Ndo pandakabva ndachizovaratidza, vakashamisika mukoma, vakati kotsano zvamaparara, because ndainge ndava kugara ndiine maronda muzasi memabhora. Vakatanga kudzura tsono iyoyo, marwadziro azvainge zvichiita kane. Vakandibatsira, vakatanga kundivakira munamato. Sekuru ivavo mukomanashi ndakabva ndachizovabloka paWhatsApp pangu, ndikati munhu uyu anokuvadzisa. Mishonga yake inoratidza kuti haina kusimba, because mukoma kungonoita go back to sender ka1 vakabva vatondihwina. Handifi ndakazvipama, never mukomanashi, handifi ndakadzokorora kuromba zvekare. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna koma vedu, zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndakarwadziwa kusvika
pakuti ndakakurura chipfeko changu chemukati pamberi pemudzimai waTsano nekuda kwekurwadziwa. Hey, zvakangoma hazvo vedwe. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.